tinokuchingamidza zvakaremzora nhasi tadzoka zvakare nenhau nhau dziri kupisa nhau dzaseuma mutukudzi seuma mutukudzi ari kunzi akabura hombe I think muri kuzviona mumasocial media akasiyana siyana nemunhau dzakasiyana siyana seuma mutukudzi ari kunzi iye pakati pake iye naamai vake oro mumukadzi wababa vake havazi amai vake chaivo chaivo but mumukadzi aigara naba vake iye anoitwa anonzi iye Dezi mutukudzi I think vazhinji tinomuziva zvokunzi pakati pavo naamai ava hapana kunyatsomira zvakanaka vanhu vagara vachishungurudzana zvakanyanya izvi zvakonzeresa kuti seuma mutukudzi ange achizochema pamberi peruzhinji rwevanhu uko kwakanga achipefoma pashow uko kunoton panonzi pakare paya kunoton munopaziva panzvimbo yamutukudzi panoitirwa mafunction mazhinji akasiyana siyana asi iyi nzvimbo yamutukudzi saka seuma aka ari kuratidza kuti mwana ane zvinhu zvakanyanya zvanga zviri pamwoyo pake zvinomushungurudza maererano nekubatwa kwaanoitwa iye naamai vake ava vanoitwa ivo Dezi mutukudzi buridzira nedzimwe hama iye ari kutaura achiti iye dai pasina sekuru yake I think ndo organizer wemapropertis nebhendi ramutukudzi vari kuti vakazomuti iye akwanise kuzouya achipefoma pafunction iyi nemazimbabwenziwo nje vakaramba vachivhota vanhu vachikomplaina kuti aiwa uyu mwana wamutukudzi sei mamusideline apa ari muimbi apa muchiunza vaimbi vakawanda wanda vasiri tombori vana vamutukudzi muchisiyai mwana wamutukudzi zvinogorevei aiwa izvozvo kana muchita maitiri wayo haaradze chimiro chakanaka saka seuma mutukudzi akazobvumirwa kunge achizenge achiuya pagungano riri kuti apefome so mushure mokunge achipefoma ari pastage seuma mutukudzi akapefoma akapefoma it was nice vanhu vachifara vanhu vachifamba vachifara mafunction anowanzoitwa kazhinji kacho vanonzozviita pagore pagore vachirangarira mushakabvu yeoliver mutukudzi muziva kuti munhu anga ari munhu wevanhu so zvakaitika pagungano iri seuma ari pakati pokuimba achiimba achiimba zvakati zvomubata seoma zvakamubata nhongwa dzese dzaiitika iye pakati paamai vake nedzimwe hama dziri kudivira amai vake akabva ataura zvese zvekuti bvaatanga kuchema ari pastage akati ndoshaya kuti sei hama dzangu dzichindivenga ndoshaya kuti sei amai vangu vachindivenga ndoshaya kuti sei ndichiiswa kuita kunge munhu kokoko kuita kunge ndisei mwana wamutukudzi sei ndanga ndisina kunge ndakanominatwa kunge ndifanira kunge ndichiimbo pankirikinzi pakufara pakupemberera upenyu hwababa vangu zvinoratidza kuti aiwa vanhu vazhinji vavandidi akaratidza kuti mwana ane zvakawanda zvaanazvo zvokuti munhu anotoda kuti ubatsirwa nofunga vanhu vekwamutuku family vanhu vanga vasinganyatsozvitora about serious oro vanhu vanga vasingada kunyatsoti vanyatsogara pasi nemwana kuti vaone chii chiri kunyanya kunetsa pakati pemwana naamai vake ava vanoitwa Dezi nestep mother vake vaseuma vanoitwa Dezi mutukudzi asi pari kuratidza kuti pane chinhu chihombe chinofanira kuti chigarwe either nemaordinary zimbabweans I think iye mwana kutozoya achizozviburitsa pachena kuti zvibude pasocial media kuti zvizozivikanwa nomunhu wese nofunga angaona kuti within the family hakuna munhu ari kunyatsokuti amiririre kuti vange vachigadzirisana either nestep mother yake oro kuti family inge ichinyatsogadzirisa zvinhu kuti zvinge zvakanaka saka iye I think chakakanwa this is the right opportunity kuti tinyatsoratidza zvinhu zviri kuitika pakati pake iye seuma mutukudzi naamai vake vanoitwa Dezi mutukudzi nedzimwe hama dziri kupindirira also bos pakuratidza kuti kastori inyaya yezvekushayisana or nyaya yemajelus tingangoti shanje bos uyu mwana wanhengerekinzi pamaybe Dezi anenge achiti hazi mwana wangu
Maybe seumopa maybe akaradzwa maybe kaelement not kuti havazama kuti havaza amai vangu hapana munhu achaziza but pakutoda kuti pange pachitopindirwa nemizimbabwe kuti munge muchiona kuti munokwanisa kubatsira sei mwana uyu and then also nekusakanganisa legacy yamutukudzi ndeyekuti vanhu vazhinji vakazobuda vachida kushoropodza mwana uyu zvino zvinhu zvatakati haufaniri kungomhanyira ngojambira one side ndeyekuti nokuda mafaro hapana chinhu chakanganisa kana mafunction amutukudzi oro kuti mutukudzi achakwanisa kunge achipembererwa upenyu hwakararama through this function no through nezvakaitika zvakaitwa nasemwa kuti no mwana yetu fanira kutongomuona kuti what was the reason behind zvimwe zvinhu zvinoda kuti vanhu tifungisise futi tinyatsoona kuti chii chakakonzesa nemwana anga achiita izvozvi tinge tichimubatsira tichiona kuti inzira ipi yakakosha kuti tinge tichibatsira because ari kutoratidza ane ronda ende ronda iri rakatadza kunge richigadziriswa richaafekta zvakawanda mufamily yavo and also in general nemamazimbabwens because they like tuku music and they know tuku and they know kuti mwana wavo mutukudzi and so forth so zvinhu zvichinokanganisa and vanhu vazhinji nekuisolatwa kwaritwa nefamily family isolation chinhu chinokwadza munhu mumwoyo makata saive nyama songs ari kunzi akaimba yekutanga baba vake aitemba anta nedirection aitoratidza kuti antone zvimukatikati memwoyo zviri kumudya zvokuti why is it this thing zvinhu zviri kufamba zvakadai so instead zvinofanira kunge zvichifamba zvakadai so because tese tiri family hapangaitwe that kind of a gathering yakakura kudaro pasingataurirwa mwana wamutukudzi kuti zvinhu zvakamira soso or woinvolvwawo kana kutaurwa mumastages akamira sei mwana wese waanenge akabva kune that legend anofanira kunge achiziviswa kuno zvinhu zvakamira so zvinhu zvakamira so izvi zvinova zvinhu zvashorwa navanhu vakawanda masocial media kuti aiwa havaifanira kunge vachiita zvakadaro kune mwana wamutukudzi kwozotiwa mangu aishora mwana wamutukudzi vachiti aiwa iye akangasa mafaro akangasa function yange vamwe vanhu vakutoti ayange akabhadharwa nemari vanhu vange akabhadharira mari dzavo inovatwa vanhu vanonge vabhadhara mari dzavo just necessary mean kuti haafanira kunge achiexpressa mafeelings ake yes kwangu nevamwe vaimba vakawanda vanhu vanofanira kutake it as it is because mafeelings aya hafa aitomurwadza aisha kuti omataura sei aisha kuti ozviita sei so I think akatoona no that is only the chance yaatowanawo since zvaitaura nemashoko akaa since bva pakafa mudhara wake baba vake vaoliver mutukudzi haana mubvira ambopiwa chance yekunge yekuti iye ange achipefoma pagungano rinoitwa gore negore rakafanana neranga ririko kunoton pakare paya zvinoratidza kuti aiwa zvinhu zvanga zvichimudya mwoyo kwenguva refu kuti sei ndisiri kuinvolvwa asi pane chandakatadza asi pane zviri kuitika so of which akatoona kuti zveshuwa this is the right time younge ndichikwanisa kunge ndichiexpress and mazimbabwens toda kutenda ndi makaita kuti zviitike kuti akwanisa kunge achizoenda ikoko because anga asitombori palisi anga asikati mubvumirwa totenda uso nemaorganizers amutukudzi acho vakaita kuti anga ariko achiperfoma and achiaso express also zvinyunyuto zviri pamwoyo make aiwa tinofanira kumira navo vana velegend redu here muzimbabwe totenda zimbabwe tokurudzira so subscribe nenguva chisubscribe and also nokubaya kanotification bell kuitira kuti patinongobudisa dzimwe nhau ndi munoita kutanga muchidzinzwa nokunge muchishare also nhau dzedu kumadifferent platform tinotenda zimbabwe muwane zuva rakanaka.